Nhau yebadza nezuro ndakanyanya. Eh, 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 amai kuru. Amai kuru. Mamuka sei mama? Pamuka sei mama? Pamuka sei mama kudi? Ko kwakanaka here amai? Hakuna kutombonaka. Ndakati chiine naye chinhumbu chako ichi. Mwana wangu ndakamuudza kuti handichadi umwe muzukuru. Imi mukaita nharo kuti hanzi muda kuzvara too much. Munogona kuzvara hanti nhasi. Mie ndikuratidze kuti inini ndinonzi ani? Ndonzi Chihele. Iwewe nhasi wakatuta tumabhegi twako wakaenda kumusha kwako handidi kukuona tsoka yako pano. Nhai amai. Hamudi kureva kuti hamudi muzukuru? Ndomudi muzukuru. Ndinaye Mary muzukuru wangu uyu. Mwandoda ndeupi? Mary akura. Ndikati ndiite ka umwe mwana ama, amai. Munogona kumuchengeta here mwana wacho? Mukumbotadza Mary chaiye wani. Mozogona kuchengeta iye wamuri kuzvara. Ah, mama mashoko enyu makukutu. Inini nhasi rega ndipinde mumba umu ndokutora mabhegi ako iwewe nekamwana kako kanonzi Mary mutobva pamusha pangu. Handidi zvinonetsa pamusha panapa ndepe murume wangu neni. Nhai mama. Mama kudi? Zvatokwidza. Eh, zvatokwira makata. Mama kana pane chandatadza ndiregerereiwo. Ndiregerereiwo amai. Handina kwandinoenda amai ndiregerereiwo mama. Mama ndiregerereiwo. Ndatina zvakupa neni handichadini. Handichadi. Tora zvimabhegi zvenyu izvi. Makaenda kumba kwenyu. Ndikuregerere chii? Bata bata kabhegi kako. Aiwa na wandoenda mama. Sumuka. Wakajaidzwa. Eh Mary. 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 Mary, uya kuda. Na wandoenda. Eh, uri sawa zvakanyarara. Nyarara kasika. Nditaurei na mama uneva kuti Ndati handichadi kukuona pano Mary namai vako. Kuita musoro wangu ka. Ukuita sei? Uri kuita kutemera muno nechemumaziso. Sadaro zviita izvi. Eh. Urumbonwa mvura here mazuva? Ah, ndonwa hangu asi handimbonyanyisi. Ah, ukuona kuti chii? Mm. Pazuva zvinotaurwa wani kunzi munhu anofanira kutonwa mvura yakawandisa kana 5 liters chete. Ah, ichokwadi asi ndonwa zvangu asi handimbomwi kana 2 to 3 makapu pazuva. Ipapo ndipo pauri kukanganisa ipapo. Shuwa muroora uyu, ha muroora haana hunhu. Shuwa zvakusiya ini ndichitera chivanze, otomuka kutombeya zvake nekamurume kake. Asi vachadzoka zvavo vachandiona pano nhasi. Ini ndini wekushanda panapa, iyo iye chake kudya chete. Achandiona hake, achauya. Basa nderekungondishandisa pamba panapa. Siyai muone zvenyu. Ini ndomboda zvekujairirwa here. Mama. Ah. Ko mamuka kufamba famba hanziko? Ah, mama. Ko nhai makoti? Kuwa hauna kusiya wambotsvaira kana chivanze. Wotobuda wotoenda iwewe. Inini ndini ndamushandi wako kaa panapa ini. Aiwa ba Mary ndovanditi hande tinotenga chikafu kumashops. Uya pano mwanangu. Iwe famba uende iwe. Famba toni. Nhai mwanangu. Mama. Chirudzwa icho unoita iwewe nemukadzi wako iwe. Mama tatambomuka mbonotsvaga tuma something twekuti tikwanise kunwa tea makuseni. Inga munotondishurira. Saka nimimi zvamunongofunga chete kudya chete pamba panapa kaimi. Hamufungi kuti pamba patinogara panoda kutanga patsvairwa. Kusuka mapureti chaicho asi asina kana kusuka mapureti. Hee tataenda kunotsvaga chikafu. Kufunga kudya chete chete kamwanangu. Mama kani chimbotambirai kani zvatauya nazvo izvi. Tasemone oh drink mama nechingwa. Tambirai zvatauya nazvo izvi mozotaura zvimwe after. Ha zvakaoma ndipe kuno. Asi inini chandinoda ndoda kutanga kuti muroora atanga atsvaira pachivanze kune kusuka mapureti. Kana muchizonotsvaga chikafu moenda monotsvaga chikafu kwete kuti hanzi munobuda panapa pasina basa raitwa. Munozoona zvichiita here imi? Ah, ipapo hazvizoita hazvo mama asi munongotaura naye. Aiwa ka handii ndiwe murume wacho handii ndiwe wamukweza kuenda kumashops. Mama musadaro kani tangototi tingonotsvaga zvekudya. Asi inini usazondiita senge ndinovenga mukadzi wako hanti tikuwirirana here? Ndikupanzwa mama. Ehe, gadzirisa ipapo nekuti inini handisi musikana wenyu webasa panapa. Nekuti inini ndini ndotsvaira panapa. Ndini ndosuka mapureti kazhinji. Iwe watwara kakadzi kako mafamba zvenyu kumaraini. Kotarira hapo here mama? Saka niwe wakatotarisa kuti mwana wangu iye afe nebasa. Slay queen wangu uyu ndoda kuti ashande basa rekutsvaira chivanze chino ichi. Ndozvamukutaura here iwe? Muroora akauya pano kuti ashande, achatoshanda kunyada kusanyada anenge achishanda pano. Hanti? Ini chandiri kuda muroora uri mukadzi wako iwe ngaamuke chara chivanzi ndozvaakavinga pano. Mama, mabasa epamba anobetserwa anaye mamai. Kana ichibetserwana iye azondisiya sei ndisukana president charamba ndichitara chivanze azondisiya sei iwe wabuda nemukadzi wako iwe. Mama andi hanzvadzi yangu yange iripo yakarara mbomo. Ini chandisingadi handidi mwana wangu anoshandiswa ini. Naime ari muzukuru. Uya utore pepa bag yauya nadhedhi wako iyi. Ah baba wako. Mai vako nababa wako. One day ndichavapa mabhutsu chaiwo chaiwo. Ena ena. Aiwa, vaita sei kuti enda mumba unotsveta chingwa icho. Taswera mwana wangu aswere sei? Izvezvi ndini ndiri kuchaira chivanze ichi. Chisiyai kani mama, hanti auye here muroora uyu? Inini manje chinhu chandatanga inini kutsvaira wandudza kuti andisiya. Zvinoita here izvozvo? Zvinhu andisiya ndichiita pano. Saka nini ndini chaita zvinhu zvangu ndega nekuti ari kuratidza kuti haasi kuda. Ichisimuka yamunobikirwa tii toni. Mukadzi wako ngaachibika tii. Alright mama, rega ndimutse. Eh, handi ndo zvamunoda zvekudya chete. Ini ndino kushanda. Ha chikafu ndo chinotipa power. Eh, chidya izvi. Alright mama, hatokudedzai kana apedza kubika. Eh, ndo zvamakangwarira zvi zvekudya. Basa mechindisiira ndega. Aiwa mama, mangomhanya yenyu. Ha, mama masikati anaya. Masikati ano, shuwa shuwa chivanzi chinotaurwa masikati. Makambozviona kupiko? Asi muroora yada kutondijairira kawo. Uyu muroora uyu kwayo ndichambodhira naye chete. Seka munhu. Ndiri pano ndichapedzerana naye chete. Ada kutoonererwa muroora. Ada kuonerwa nekamurume kakaka. Seka munhu. Tete, muri bho tete, muri bho here? Mm. Tete, torai, torai ndiwashe. Handisi kuziva ndambowaona hangu handisi kuziva kuti vari kusaiti. Mama. Chero ini newe tichiwirirana. Chero ini newe tichiwirirana. Ini newe tichiwirirana. Ndinongonzwa kusofwa chaiko mwanangu. Mwanangu, stress chaiyo. Ah, kamurova kako kanonetsaka. Ah, ko ndanetsa ndadii? Ini chandinongoda ndongoda zvinhu zvakanaka pamba pano. Unozviziva mwanangu. Ah. Ari kuwacha? Ari kuwacha hembe dzani? Ah, iye akatanga rini kuwacha hembe dzemwana wangu? Ah, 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 pano handitodi mashura, handidi mashura. Mwana wangu ndowachira ndega. Zvese ndomuitira inini, inini mai vake inini. Kuti iye awache hembe dzemwana wangu, kuti azodya mari yemwana wangu. Inini ndakaendesa mwana wangu kuchikoro. Ndakaendesa mwana wangu kuchikoro ndega inini. Hapana kana akambondibetsera. Baba venyu vakafa ndikasara ndikasafa ndega pamba pano. Saka inini mari iyi ndinofanira kutoidya kwete kuti akamutorwa kakauya muzuro unoyu koda kunditorera mwana wangu. Endai munopedzerana amai nemuroora wenyu. Ii, regai nditonomuona. Ini handitodi kujairwirwa. Nhai amakoti. Ko hembe dzani dzauri kuwacha idzi? Ndedzababa Mary. Zvakatanga rini iwe kuti unowacha hembe dzemwana wangu iwe? Zvakatanga rini? Handini ndofanirwa kuwachira murume wangu. Hey, iwe mwana murume wako pa wanga usati wauya panapa imuwachira ndiani? Hanti akaroora inini kuti ndinge ndichimuitira mabasa here? Ndini ndinomubikira, ndini ndinomuwachira. Wona zvakanoita basa rekutouya panapa iwe kuda kudya mari yemwana wangu. Unoziva mwana wangu kuti ndakabudisa mari yakawanda sei inini mwana wangu kuti aende kuchikoro here? Mama, saka ndikasaitira murume wangu anoitirwa nani? Kubva nhasi kukuona uchibata hembe dzemwana wangu, kukuona uchibata hembe dzemwana, ndinokurova. Handidi zvekujairirwa wazvinzwa makoti. Uri sewe, uri sewe, nyarara zvako kasimbe kemunhu. Basa ndiri kudya wakarara panapa, une chii chaunoita iwe pano? Ani he, muswe wako wakuda kukudza uyu, ndichaugura chete. Ndichaugura. Hey, baba nere, baba ndoto. Mama, siye ndiite basa Ndati, inini ndini ndichawachira mwana wangu, hande wangu. Basa ndiri kuda kudya mari yemwana wangu. Ndozvakanoita. Ndozvawakadzidziswa namai vako here izvozvo? Iwe muromo wako andina kutodya mari yemwana wangu. Ini ndinakaendesa mwana wangu kuchikoro. Uchida kutoonerwa newe wacho. Unotobatanidzwa panyaya iyoyo mwanangu. Handi ndini kudi kudi. Enda kuna maiguru wako uko. Enda handidi zvekujairirwa ini. Svoda kutondijairira ini. Svasva kuda kuwacha hembe dzemwana wangu inini ndini ndakarera ndega mwana wangu. Baba vavo vakafa vana vari vadiki dika. Ini ndikasafa nevana vangu shuwa. Shuwa shuwa kamunhu kuda kutouya kutodya pesu pesu pesu. Kuda kudya mari yemwana wangu. Ini hazviiti. Kachapabva pano. Nyangwe nikani mwana adini zvake asi kachapabva panapa. Handidi zvekujairirwa ini. Inini ka ndinonzi ani? Ndinonzi vachihelele ini. Handidi zvekujairirwa ini. Zviri kuitika panapa ini handichatombozvinzwisisi. Ndikada kuti ndimirewo nemurume wangu mama vari kungosvika. Ndide kuwachira murume wangu chaiko vari kungouya. Handichambozvinzwisisi inotaura chokwadi. Handichatombozvinzwisisi hanzi haubikire mwana wangu ndobika ndega. Ndakarera ndega mwana wangu. Hauna chaunofanira kuita pamwana. Ah, sweetheart. Bo. Kuenda nhasi usandimhanyira kudeso. Ndisimbonzwa zvakanaka. Hmm? Hanzi chii? Kuneta zvangu. Unozoneta? Eh, but ndimbozorora hangu panapa mumadziro memba. Chiko wanyanya kuita chiko wamboiteiko nhasi? Ndangomuka hangu ndikawacha ndikatsvaira tsvaira. Zvinhu zvacho hameno maitikiro azviri kuita so. Unoziva kuti chii sweetheart? Mm. Ndogara ndichikuona hangu mazuva ese kuti une kamwe kangonyarara ungondiudza zviri kungoitika so pane zvinhu zvinenge zviri kunetsa iwewe. Chii? Ah, zviri kundinetsa zvinenge zviripo asi pamwe pacho ndee ndichitya kuti ndikakuudza ka handizivi kuti unozozvitambira sei murume wangu. Zvinondinetsa zviripo zvechokwadi. But uonaka ndiwe chido chemoyo wangu sei uchitadza kundiudza zvinokunetsa iwe? Ah, vamwe shungu dzekukudza murume wangu dzinenge dziripo asi pamwe pacho ndoti pamwe pacho unogona kuzotora saidi kana ndikange ndakuudza. Ah, asi magariro andiri kuita panapa ari kundiremera. Makuseni ndati ndichiwacha hembe ndanga ndaisa hembe yako mumvura mm. Mama ndopawabva wauya vakati mai Mary haufanirwi kuwacha hembe dzemwana wangu pano hembe dzemwana wangu ndowacha ndega chikafu ndobikira mwana wangu ndega hauna chaunokwanisa kuita pamwana wangu ndikati mama handiti murume ndewangu here zvikanzi ndati hauwachire mwana wangu ndinowacha ndega saka handisi kumbonyatsoziva kuti chii chiri kuitika chimbonyatsondiudzawo murume wangu Nhai mudiwa wangu ndizvo zvega zviri kungokunetsa zviri kundidya mwoyo Ah, uri kuona kuti mama mama vane nguva dzavanotombopopota stereki vanotombopopota but iwewe semudiwa wanguka usanyanya kuzvitora serious uri kuona mama vakapopota vakapopota vakaita seika iwewe uchingozviisa pasaidi ndimama vako ava hapana kwaunomboenda uri mudiwa wangu iwe asi uri kuonawo zviri zvinhu zvakanaka here kuti ndiwo anokuwachira hembe ini ndiripo ah, ipapo hazvizobude hazvizobudi eh, saka hazvingambotadze kundidya mwoyo zvinhu zviye zvichindinetsa kuti ha asi mama nemurume wangu vane dzimwe pfungwa dzauri kufunga here kana kuti vane zvimwe zvinhu zvauri kuronga ah, ukona sweetheart mm. Inini namama ka hatina kana pfungwa dzatiri kuronga, hatina kana rimwe ratinaro asi kuti mama ka mm. handisi kuziva mama kuti chii chinomboitika pavari, vanokanganisike here kana kuti taseone zvavamboita makuseni paya paya andwazviona pepe zvafanana nemakuseni watonditi a ah, handei tinotenga chingwa tasvika wakutsvaira kwakutanga kuputa saka ndofila sei handichafile zvakanaka Uri kuona sweetheart, semuroora ka wakutongoshinga panapa pamba pako hapana kwaunotomboenda cause inini ndini murume wako. Teerera zvinotaura inini. Mama ndevako. Zvavanenge vataura, zvavanenge vaita sei kana vakaita sei iwe uchingozvinzwisisawo samama vako. Ndakazvinzwisisa kare murume wangu asi mabatiro anondiita mama pamwe pacho ka indiwo ndatotadza kuzoti ndine chandovatadzira here mabasa epamba ndinoita asi chavasingade ndechekuti ini ndibate chinhu chako. Zvakafanana nanezuro vakandituka vakati iwe handidi kukuona wakabata kana dhola remwana wangu. Vakati mwana wangu ndini ndakaendesa ndega kuchikoro saka zvakundinetsa kuti inini handifanira kupiwa dhola here nemurume wangu. Imbonyatsondibatsirawo murume wangu. Sweetheart, mari yangu yese yandinoshanda inga wandosarenda kwauri. Vanouya vachinditorera. Ah, ko hanzi zvoita sei? Hanzi mwana ndini ndakachengeta, ndini ndakaendesa kuchikoro, hauzongouye iwewe from nowhere uchiuya kudya mari yemwana wangu. Ndizvo zvavanenge vachitaura? Ndizvo zvavanenge vachitaura. Uri kuona mai Mary? Mm. Mama ndichitaura navo. Taura navo. Ah, usambonyanya zvako kuzvidya moyo kana kuita sei. Ndoda navo kuti munzwisisane so. Ndofara kana muchinzwisisana. Ah, ichokwadi ndingafari because pano peye pakundiremera. Because nguva dzese haungangogarika wakatsamwa kudai so. Ndichitofunga kuti zvinosvika kupi. Saka papa uri kufunga izvezvi? Apa ndatongoti regai ndimbogara zvangu panapa ndichifurwa nemhepo. Sada ngatipinde kamuteni tingopinda zvedu mumba tigare mumba kwete kuramba takagara panapa unozotorwadziwa. Ko nhai mama? Madiko nemhuri. Ha! Panewo zvinhu zvinotondinetsa ini zvinongondishungurudza shungurudza so. Ndosaka ndati nditouya nditokubvunzai. Ko wanetswa neiko nhai mujaya wangu? Ah, mama. Nguva dzese ndinongonzwa mukadzi wangu achingoti munenge muchimutuka, munenge muchiita sei? Chii chinenge chimboitika nhai mama? Hmm. Ndozvakakudza kamukadzi kako. Ah. Ndozvakakudza kakudza kuti hanzi imimi munogara muchimutuka munogara muchimurova hembe dzangu hamutombodi kuti iye awachi hmm. Paka iri nyaya yehembe chitonyarara zvako inini ndindakakuyarutsa inini inini baba wako wasipo iwe unozviziva iwe kuti inini ndini mai ndini baba iwe unozviziva iwe ndozviziva mama but onaika mama inini ndakura kandane mukadzi wangu hmm. Hoo wakura izvezvi asi waidii kukatsvaga kamukadzi kako pawaida kuenda kuchikoro? Mama yange iri time yangu yekuchikoro izvezvi ndakuda kuitawo zveupenyu hwangu ndosaka ndakati nditsvagewo mukadzi wangu wekugara naye imi makuda kundikanganisa nemukadzi wangu. Hoo saka niwe unotobhilivha kamukadzi kako kudarika inini mai vako nyakukutumbura inini. Chinondinetsa ndechekuti mama ka Inini mari yese yandinosiira mudzimai wangu, mari yese yandinomusiira ndinotofunga kuti kuda pamwe anotambisa, ndotombogara ndichinetsana naye futi manheru apa imaswera muchinetsana naye futi masikati. Hmm. Saka mukunetsana naye ndomukuti ndatora mari yako here? Ndozvauri kuzama kutaura here? Ari kutaura ka kuti mupe yese yandinomusiira inini ndimi munomutorera. Eh, ndoitora nekuti uri mwana wangu ndini ndakakuendesa kuchikoro. Iye akambokupa kana dhora rekuti uende kuchikoro. Ah, mama musadaro kani mama. Hmm. Ah. Zvino muchaona ndondo mati matanga. Ini ndinonzani? Ndonzi Chihelele. Handisati ndatanga. Munondiziva inini kuti inini zvangu zvekuenderwa mberi handidi. Saka gara wataurirana nekamukadzi kako kuti inini zvekundiyeya muri vaviri handitombozvidi. Handi. Every nhau yekuti hanzi ndinomurova. Ndakamurova kupi? Ini chandinoda mari yangu yandakakuendesa kuchikoro. Ukakwanisa kundipa mari yayo yandakakuendesa kuchikoro, haumbooni ndichikunetsa ba. Iwewo ndinotofanira kutodya mari yako iwewe nekuti ndakasafa sineti. Mama makasafa. Mari yacho ndomboziva kuti imari yamakandiendesa kuchikoro yacho. Hmm. Ndoibvisa sei ndakutoroora ka. Eh, ah, hati wasadza mukadzi wako kudarika inini. Eh, wotobvisa dzinotsika chechedzo kuti inini newewe tichowirirana panapa. Iwewe ukasada kuwirana neni mukadzi wako haagari pano haari kuzotopabva pano kakajaidzwa asina nebasa rese kuda kudya zvakasina kurima. Mama inini musanditongere mhosva dzababa kana baba vakafa vasina kupedza kuroora makuda kuti inini mwana ndiroore ndaita sei inini handina kamombe dzacho. Baba vako handamboti havana kupedza kuroora asi ndati mari yandakakuendesa kuchikoro ndo yandiri kuda inini hauingarwi nomwe mukadzi kungobva kunzi watobva uku kutoya kutodya mari yemwana wangu inini. Aiwa mama hazviiti izvozvo hazviiti. Wakuda kutondivhiringa pfungwa dzangu. Hazviiti. Wakuda kutondivhiringa pfungwa dzangu. Kana zvichitonetsa ibvai pano pamba pangu. Kana zvichitonetsa ibvai pano pamba pangu. Handiriwo nda mukadzi wako stereki. Mhm. Wasadza mukadzi wako inini mai vako wandirasa anti no problem. Hapana handibvi yangu. Ah handibvi. Kana musingadi kubva chiitai zvandiri kutaura. Zvimwe zvacho zvinenge zvakanyanya mama. Zvipi zvanyanya? Ndoita kunge ndakutoroora imimi ndichibvisa mari yese ndichibvisa mari yese mombe mombe. Ndatini handisati ndatanga. Handisati ndati muchapfidza pano ende futi kachagara kachichema kamukadzi kako hoo haundizive nhai kuti inini ndiri mambara inini saka chandichangoita kubva pano ndo zvandichangoita unenge watondibatsira nekuti ndikagara pano ka inongoramba ingori hohoho kungonetsana zuva nezuva mama nandira kunetsana nemunhu iye akangoita zvandiri kuda zve hatimbonetsana muri kudei akuitirei iye chaanoda kudya pamba panapa ndochaanoda kudya asi ini hapana problem hapo kana iye achida kudya ini ndinokushanda iye ndeyokudya no problem inini nyaya iye handichadi kuinzwa ngaibve yagurwa nana kukunzwa ime chinditaura nemukadzi wako kana michida kundiona kuti ndinonzanini chibuda panze handichadinzwa zvinyaya zvako zvawauya nazvo kutondiya zvako kuda kutondikwidza bp yangu asi nhaitete Chiko nemwana hanzvadzi wangu. Umboona here zviri kuitika panapa mazuva ano? Mama vangu havana mufaro pamba pano. Neiko? Gogo vanongogara vachingovapopotera ndisi kuziva kuti nyaya yachona inenge irimbori yei. Iwe wazototi mama wakura here? Asi zvazonyanya tete. Chiko nhai mwana hanzvadzi yangu? Vanogara vachipopota pamba pano patova nenyika pasina kana mufaro wataimbova nawo kare. Iwe maiguru vachanditeerera mama. Vari kuzonyanya musi unoenge rimwe nyaya nhasi makuseni enge rimwe nyaya nyaya dzacho hadzipere vachingopopota chete. Aiwa mama mama vakuda kuti mama wakura vane muzukuru anenge iwe mama wakurawo ka varegererei. Ini vazonyanya. Zvazikanwa newe mwana mudiki. Ah, ndatozviona musi uno mama vaichema vari kuseri. Ah, Mary, Mary. Handina mufaro nazvo tete. Mary, Mary uchiri mwana mudoko here? Siyana nenyaya dzevanhu vakuru usapindure zvisiri zvako iwe. Mary ka, unoziva mbuya vako. Chosvorove nyaya iyoyo. Ah, tete kutokuudzai zvinenge zvandibata izvi zvanyanya. Mina ndozotaura navo mama wacho tinzwe nyaya yacho kuti zviri kufamba sei. Because ndandiswere pano sei. Achimbovanzwai tete. Eh, mina ndozotaura navo amai ndimai vangu ndinopedzerana navo. Asi kana mai vako varivo vari wrong ndichapedzerana navo vese. Ipapa kuchera mvura da kuitei? Vambowacha kawasheni kangu last time mama vanambovhura vawacha wacha. Vakaregere kuwacha mai vangu. Ndosaka vaizotukwa namama mai vako vanenge vandozva vanzwei. Vanyanyirwa mama vangu handisina kuvanyanyira. Mai vako vanenge vasingateerere mama. Haa mai vako havateereri. Chimbovherifaya nyaya yacho muone kuti zvakamira sei. Andichataura namai vangu. Ndoachataura navo. Mai Mary! Mai Mai Mary! Mama. Ko mari yangu yevamu yakaenda kupi? Mama, ndipinde mudhanduru menyu amai. Ah, ah, ah. Kutanga rini kuti ndinoshaya mari yangu pamba panapa? Iwewe ndiwo ndinotoziva iwewe unobata bata zvinhu zvangu. Mari yevamu yakaenda kupi? Mama, mambobvunzawo tete here? Handipinde bedroom menyu ini mama. Aya mashura chaiko chaiko. Mwana wangu akatanga rini kuba iwe? Akatanga rini kuba? Mama, akazvinzwa akazvinzwa kuti ndozvawataura nemareverero anenge achiita hey maiguru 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 akazozvinzwa kuti ndozvawataura anofila sei mwana wangu handina kuti ndivo vatora mari ndati mambowabvunzawo here uyu mukadzi uyu kauyu iwewe pano uchapabva chete iwewe shuwa shuwa ungatora mari yangu inini iye ndiye anga akabata chikwama changu uneidi here makoti iwe Mama, handipinde mubedroom menyu amai, handipinde mamunorara mama. Ndati ndikuda mari yangu yawatora umu. Ndati ndikuda mari yangu. Wazvinzwa? Mama, ndinombopinda mumba mamunorara ini mama. Unoziva makoti, une problemu yekunyepa. Nhasi ndinotombokuzhaka. Kana usati wakamborohwa ka, nhasi murume wako anosvika panapa ka, ndambonyatso kukuzhaka zhaka. Wazvinzwa here izvozvo? Ndiri kuzvinzwa mama, asi anombobvira ndatora mari yenyu. Iwe nhasi ndinoda kutombokurova. Nhasi ndinoda kutombokuzhaka. Nhasi ndinoda kutombokuzhaka iwe. Iwe wakatojaidzwa chaiko iweka wakatojaidzwa chaiko iwewe nhasi ndinotombokurova chete wakajaidzwa nemurume wako iwewe unondijairira iwe makoti iwe makoti iwe ah iwe mashura chaiwo makoti makoti chiko nei makoti murume wangu kani iwe makoti iwe naye baba mari uye muone zvaita mukadzi wako naiwe nememe nemakoti wangu ndondisangane kukundipa makoti wangu sori zvako baba mari imi Mama Mary yamona zvada mukadzi wenyu kani. Mimi iwe mai Mary makoti. Makoti muka kani. Mama Mary unozoita mukadzi wako uyu. Makoti nesingade kukurova zvakwabui. Sorry kani. Ane hapana zvandambomuita mwanangu. Handina kumbomurova ini. Handina kumbomurova. Ndakubvunza mari yangu chete. Ameno. Handina kumbomurova. Oh, nababa vangu kudai. Handina hapana chandambomuita ini. Ndakambokuudzai mama mamuitei? Hapana chandambondimuita mwana wangu. Handambomubata ini. Nababa vangu kudai handambomubata. Mwana mukadzi wangu afendeka uyu. Afendeka uyu. Manga machira mvura mwana kuti mubudire pamwe tikamudira akamuka. Mwana machira mvura mwana kumanya kani iwewe. Makuti uyu wana zvakundiitira mashuwa chaiwo. Ndinoudza kuti chiko nhai mai vako iwe. Iwe kani. Manga kani mvura kani mwana wangu akufa kani. Makuti iwe. Makoti muka kani. Mutenga seko mama. Iwe kani ndira mvura mwana uyu kani iwe. Makoti iwe. Mama mudie. Saka ndikutenyemedza zvako usaita kuda kunditemedza inini. Eh unopenga nawe. Eh? Chimukadzi chinopenga ichi. Chakaonesa chinyebera. Asi pane chipinda mvura chabva chamuka. Chinoita mvura chinoita ichi. Mama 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 wadi. Chiko chanchitika pana. Uyu anopenga mukadzi wako uyu. Anopenga. Shasha anopenga uyu. Unopenga iwe. Shasha kunyepera kuti hanzi kunyepera kufenga. Unoti ndichemedza kuti anobudisa misodzi yangu minema iwe. Yeah? Unopenga here iwe? Kasasumuka enda anobika ko. Kapenzi kemunhu. Ukufenda chita kufenda ipapo. Ndikuda mari yangu. Udze murume wako kuti wakaba mari yangu. Masiwa. Kasafamba kusenyepa kwaya kwaya. Tichadhira nako chete. Tichadhira nako. Nekuti akanotoda kutojaira. Kanotoda kutojaira. Kachafenda ka, kasati katanga kufenda. Kachafenda chete. Kasara uchafu. Kari kumboziva zvandakakarongera. Kasati kaziva zvandakakarongera. Mwana wangu ndikutomutsvagira umwe mukadzi. Akarora kamubhembe kemukadzi aka. Hazviiti. Haizvozvo ndisingaiti. Ona baba wangu vapenyu kudai. Ndotobheka Shuwa shuwa kuroora kamukadzi aka. Basa rekudya mari yemwana wangu. Hazviiti ba. Haa hazviiti. Nhai mwanangu, unobva kupi nhai mwanangu? Ndobva kwazera mama. Oh, mm. Uri mwana wani? Mm, ndiri mwana waMashingaidze. Oh. Mm. Ah, pakanaka. Alright mama, rege timbodarika. Alright, ufambe zvakanaka mwanangu. Alright mama. Ah, uyu mwana uyu ndamufarira musikana ari kuratidza kuti ane hunhu kuda kamurora kamurora kandinako panapa apa ndotoda plan apa ndichatoiona plan kuti ndoita sei mwana uyu ndamuda uyu ndiye anokodzera kuva muroora wangu chaiye chaiye haa apa ugoona manakiro akaita mwana mm, mm, mm. Haa apa ndofanira kutoshinga chekutomira mira kuti kamukadzi aka kaende. Mwana wangu atoroora musikana uyu. Musikana akanaka zvake kutsvuka, aganda smooth. Anonyatso kuratidza kuti kumba kwavo ane mari. Kwete zveuya anongoda kuuya kuita udyire pamwana wangu, kuda kudya mari yemwana wangu. Izvo zvindisingaiti. Hazviiti. Regai ndichaita plan. Bani Ndandifunge kudai taita umwe ona miracle. Sure here sweetheart? Eh, ah ngatichite umwe mwana tozongoramba tine mwana wani zvozoda here? Ah, izvo hazvizoda kozi takura kana miri wedu urikuzviona ato aggressive. Eh, ai ngatichite umwe mwana. Ah, akura. Ngatichite umwe mwana. But uri kuona kuti chi sweetheart? Ndanga ndikafunga kekuti sezvo wataura kudaro ndikatanga ndamboudza mama kuti mama Bamiri unonyatsozviziva unonyatsozviziva murume wangu kuti mama havana chinhu chavanomboteerera chinenge chabva kwandiri havambozvibvume mama. But uona ndikasataurira mama Eh, vakatonondidzinga panapa saka zvese zvanofanira kutaura ndinchivateerera. Murume wangu zvimwe zvacho ngatimboitewo zvinhu zvedu tega. Sweetheart kani toiita but uona kwapa waita seiko Ah, ndinonga pandamborara usiri kumatanga uko. Wazara mabvu majecha aya anoni majecha majecha. Aiwa ndofunga pandaa ndakarara usiri kune ndazoitawo mavara. Aiwa asi mama ukawaudza kutova chokwadi ka. Ah, mama ka vanozviramba hawambofi wakazvibvuma. Ndofunga unonyatsozviziva zvinoita mama. But ungati mama ungaramba muzukuru. Vanenge vakutsvaka kuti zvinhu zvavanhu vacho tikazowanda ivo vari kutombogona kuchengera mari yako shoma yauri kuwana iyoyo tichiri vashoma ko kana tawanda. Ndakataura navo mama vakati haa ukuona kuti chii vari kunetsera nyaya yekuti hanzi inini ndindaka hanzi ndindakakuendesa kuchikoro here chii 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 saka unofanira unofanira kudya mari yako. Eh, ndopane nyaya yacho saka ah isusu ngatingoitei zvinhu zvedu tega vozongonaya vanhu kana vazofunga kutidzinga pamba pavo tongobva zvedu because haa handioni vachizvigamuchira. Baby ungoita zvinhu zvacho tega uri kuona zvinonetsa baby because unoona tichi ndikatanga ndabvunza mama Eh. ndombonzwa mama kuti toite here umwe mwana nemukadzi wangu Saka kureva kuti zvese zvatichaita panapa zvinototanga zvaudzwa mama. Kureva kuti ini handinzwisise ini. Ndimbori chii chako? Uri mukadzi wangu. Ah, ndikutadza kunyatsonzwisisa kuti ndiri mukadzi wako kuti tiite mwana unoda kutanga waudza mama. Ndinokuda kani sweetheart but ukuona kuti chii? Zvese ka zvandinoita inini kutanga ndapira kuna mama. Cause mama ndo ndo musoro wemba. Vakatonondidzinga panapa ndikasateerera zvanotaura. Ndo pane nyaya yese pana mama. Mama ndo vari kumisa zvinhu zvese. Ndofunga situation yandiri kurarama panapa uri kuiona. Dai vazongoona ndatozvitakura kudhara. Alright baby, ndikasadaro inini vakatidzinga panapa tinogare kupi? Aiwa, handitiri kuenda kubasa here? Handitiri kuenda kubasa here? But mari yenzi ari kudhura ka baby. Ndokukura kwacho ukaona totonewana tu takufanira kuitawo takufanira kumuvha tichiendawo mberi nelife yedu. Ukaramba uchingoti zvese mama zvese mama. Zvake vamere unobva wazozvinyanya. Sha mama. Iyi nyaya ndeyedu tega. Mama kuita sei? Pamwe pacho chimboregawo kuudza mama. Iwe unotozongoti ah ini handisimbozviziva anombondiudzawo. Ah, kuraiwo bamiri, kurai. Mama vakazozviziva. Ah. Unobotya mama wako kudaro iwe unotoratidza kuti unenge usingambondide sei? Unoziva mama wangu vanopopota ndokuda kana sweetheart but mama wangu vanopopota. Ndinenge ndichida kukupa respect murume wangu asi pamwe pacho maitiro acho aunozviita ka haina handimbofare nazvo ini. Unenge uchida kuti ndiudzane. Unodza inini mudiwa wangu. Ndikakuudza wakuti ndakuudza mama, mama wozotangawo kutaurawo zvawo hobho hobho. Hona kani sweetheart. Iwewe ka ukandiudza zvawandiudza inini zvakangokodzera kuti chi ndiudze mama anditogara pamba wani. Ndizvo hazvo. Asi nezvenhumbu kuti ndoda kuitisa mukadzi wangu nhumbu zvingaudzwe mama? Ah, sweetheart. Ah, zvimwe zvacho munondisekesa nezvinhu zvisingambosekesa asi ah. Ah, kani sweetheart. Ah, ah unobva wazozvinyanya. Zvimwe zvacho vanozongoona dumbu rawo. Eh, kana havana marambiro avanombozviita kuti kuti hanzi toda kuzoronga kudai, toda kuzoronga kudai vanozvijamuka mama hauwaziva huswere nawo iwe. Ah, mira tozoona kuti toita sei. Ah, umboswera sei kune mzee wangu? Ha, ndaswera zvakanaka mama, mene muri sei? Eh, ndiri bho zvangu enda. Ah, nyongo nyaya yanditambudza kani. Muchiri makangorohwa nenyongo? Eh. Ah, zvakatooma chaiko mwanangu, kutoda kutofa chaiko. But ndakambokuudzai wani mama kuti inwai katii kane tsangamidzi. Tsangamidzi yacho ndakaishaya. Anditokauya nayo mbomo ndakaishaya. Ziwombe rese riya rakanaka kanotenga kure 50 cents. Hamuna. Saka pa yesh. Takutongoita zvekuchipatara kapa. Motongoenda kuhospital monobaya majekisi. Ah, rega timboona kusvika mangwana kuti ndendese. Asi kana dzaramba dzimba nyama dzangu, ndomboenda kuchipatara chaiko. Ah, mama kana imi muchitonzwa kuti nyama dzenyu hadzisi kunzwa zvakanaka togona kutongoenda nhasi zuva rakudoka Mbomira mwanangu, tokwanisa kupedza mari mahara. Tokupanzwa hapo mama. Asi muzukuru wenyu Mary uyu akura muri kumuona here mama? Ya, chakura zviti muzukuru changu. Ha, Mary wacho musikadzi wamhani Mary. Kusiyana nemuzukuru wangu. Ndomuona hangu ari pamba apa achimbomhanya mhanya achiita sei achiita sei. Sevasikana akura uyu. Nyaya yako iri papi kwe? Mama, nepfungwa dzanditori nadzo dzakawandisa dzinogara dzingondibaya mupfungwa dzangu. Nezveiko nhai mujaya wangu? Muchindiona kudai so mama. Ndanga ndakuona kuti titiwande mama ka. Hunge vazukuru venyu vachiwedzera mama. Hey, ndabva ndatopora chaiko mwanangu. Ha, ndapora. Uvawande mari yacho inobva kupi yekuti anzi kuzvare umwe mwana? Ukuzama kuti chii kwewe? Ndozvawafurirana nekakadzi kako aka kuti anzi muzvare umwe mwana. Unovadii vana iwe? Unovaiwana kupi mari yacho yekuchengeta? Tiri kumbobva nekamari kacho kauri kushanda panapa. Wondiudza kuti anzi uda kuwedzera umwe mwana. Ukuzama kumbotiiko nhai mwanangu? Ndiri kuzama kuti mama muri kuona kuti haa mama semwana wenyuka hapana pandingada kungoita mwana wani mama. Ndada kuti ndiite umwe muzukuru, ndada kupa umwe muzukuru mama. Ndati hapana ari kuzvara umwe mwana pano. Kungomuona atakura kanhumbu kake chete pano. Pana pagari pano. Ini ndinodya marasha pano kana musingandidzi. Andiri kudya aya mashoma pane andichadya kana atakura kadumbu kake. Zvandiri kumuita panapa ka zvichava zvidiki pane zvitsiri zviri kuuya zvemashurumu. Ini hangu muedzo nevanhu handidi. Mazvinzwa? Kana zvizvo zvawaplanira nekamukadzi kako, unonotomudza kuti ana mama azviite. Mama, muri kuona kuti chi mama? Andamboplana nemukadzi wangu. Asi ini mama ndangoona kuti uyu mwanasikana ndoda kupewo muzukuru wemukomana. Panogona kungotobuda mukomana apa. Mwana mwana, hakuna kuti hanzi musikana kana kuti mukomana. Mwana mwana. Imhosva here kuti ndari musikana? But sei nini handiti makandiita ini mukomana. Eh, ndakakuita panguva icho zvinhu zvakanaka. Mamusikadiwo mwana mukomana. Aiwa, ndati pana pasi kuzvarwa mwana chete. Asi mama, haikona kudaro mama. Inini ndiri kutodawo, ndakutoda umwe mwana. Iwe kana ugara nekamukadzi kako aka. Iwe kana ugara nekamukadzi kako aka. Kaudze kuti kasaita nhumbu. Kakangoita nhumbu kari kunoizvarira musango. Kumusha kwavo ndokwavari kudzokera straight. Handitombodi nonsense pamusha pangu. Ndomuudza sei mama izvozvizvo zvaakavinga? Oh. Zvakavinga haana kuita. Ah, ndizvo. Mary uyo akangobva adonha mudenga. Haana kuita here mwana? Ah, ipapo mama ndopandati ngaachindiwedzerawo kamumwe mhuri ikure mama. Ah, kuzvara neuyu mukadzi uyu hazviiti. Asi achera makutorara. Ah, ndingatadza kurara here ndiri ndega pano? Ndiyarireiko? Vaendepi? Apeno zvakobuda zvakadai nechimurume chake mukadzi Matanga. Ah, hanzi mukadzi nechimurume mama. Unomutoriwo muroora wedu musadaro. Uyo unotedzerwa here? Ndadi. Ndikuona zvangu. Ko mamboendepiko? Patachopasero tsvaga hangu airtime bhando rangu rapera. Ndozvakangwarira ka zvemabhanduru. Kana itodhiniwa nepamba zvangu kutonzwa kubhoekana napo zvangu. Hawo pakanaka. Kwe maiguru aendepi vaenda namukoma. Komera aendepi. Mera angari pasera pachitamba apa amene uchaenda nepiwo. Mangondisiya ndiri ndega pamba pano. Asi magara zvakanaka nemuroora pano here mami? Kana uchiti makagara zvakanaka uzama kuti Kuvhunza iwe kuti magara zvakanaka nemuroora pamba pano here? Saka ndavhunza kuti iwe unondivhunza kuti wakagara nemuroora waonei? Ah, pane zvandakanzwa naMary dzose handisi kutokuvhunzai zvangu. Hanzi chii naMary? Mama. Imaida kurova mai, makarova mai guru vanga vakuitai sei? Ah, ah, handidi mashura ini. Mary akakudza kuti ini ndakarova mai vake. Eh, akandiudza Mary. Rini? Ah, mama zvekuti rini zvisine basa reko. Ah. Wo mune mechitoita basa rekutondireva pano naye. Aiwa, muna kurehwa asi munhu aitaura zvamuri kuita pamba pano. Timudedze makoti. Eh, mudedze. Makoti! Saka nimimi mukureva mune mechitondireva zve. Mirai makoti ayo mama, musada sora muchivhara nyaya yenyu. Iwewe yakunofamba e. Nhasi munondiona. Kunditaura kwese kuchapera. Indopindura papi panyaya idzodzo? Ndikutokuvhunza. Handinouya nenyaya yacho. Handikuvhunza mune zvakanaka here amai? Saka mutotobvunzwa here imi? Fambisai mai guru muye kuno. Yefamba uya kuno iwe. Handiti mukuona ndakanotopusa mukamudedza mama Kupusa taura chii? zvakanaka imi. Ini ndinokuzvaka. Ah, makoti uri kumhanya iko unodonha. Aiwa. Iwe mhanya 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 kana ndichiti Mama. munhu ngaauye. Imiwo muri muroora wokumusha kwevamwe vanhu. Eh, asi ini ndaiterera amwene wangu ini. Ah, imi ke. Ko ndezvipi zvandiri kunzwa natete vako ka? Ndati dhimera kandudza makwete makoti. Makoti nezvaakataurwa. Iwewe Kuita sei? unondinongedza nhongonya yangu inini. Mama, Mai munonyanya vako inini. vakakuza. Iweka. Iweka. Hai Usada makoti. kundiita mashiripiti. Mirai mama, mirai. Naye makoti. Iwewe unoudza mwana wako kuti hanzi hee mama unozondidai, mama unozondidai. Ndakunzwa ichi chimwana changu ichi cheusimbe ichi. Chakutondibvunza, hee mama munozoni makagarisana here namakoti? Wakamuudza kuti Mama, vabvunzei tete. Nhai tete, ndine musi wani wandakambogara nemi pasi ndichikuudzai here? Ndaudzwa kuti ndimera ndati akandiudza. mwana wako iwewe. Iwewe wakaudza mwana wako handi mwana wako kwakuudza tete vakafa handi. Ko zvanga zvakashateiko nhai amai kuti Mary andiudza? Tete, handisirini ndakaudza Mary. Mama Mary amusikana ati kurei. Zvimwe zvacho anenge achiona nemaziso ake. Handina chandakambotaura naMary. Iwe Mary! Iwe Mary! Nhai mama, vanhu vese here mama? Mary, inini handidi zvekunetsana Aiwa, nevanhu. aiwa. Inini munonyatsa kundiziva kuti ndinonzi chihera inini. Saka, Chiherere. mama, basa Nhasi reiko? ndinoda kupedza mese makuhwa enyu kuti apere. Mary! Iwe Mary! Angadzika kumashure. Kanguya kuna iwe, ndoda kukurova nhasi. Iwe ndoda kutombokurova senda wambokurova kubva zvawakazvarwa pano iwe. Aita seiko mwana wangu? Makuhwa. Makuhwa mwana wako. Asi makuhwa. Ai uyu kauyu. Mukasamungwarira pana paka tinotorova zvibhakera. Iwe Mary! Handina kukuti uya kuna here? Unai mukutomhanyisa mwana wanzodzi yangu kunge achadonha mama zvimwe zvinhu zvamunoita kai. Nhaiwe, ndiudze kanyaya dzikutaurwa natete vako panapa iwe. Iwe waiudza tete wako kuti chii panapa iwe? Sekuti chiiko negogo? Iwewe waiudza tete vako kuti ndikushungudza mai vako panapa ini. Pane musi wandakashungudza mai vako here kana kuti mai vako ndo vasingateereri zvandotaura panapa? Amai, amai dzimwe zvimwe zvacho. Aiwa gogo, tichongotaurawo ingoriwo nyaya we. Hey! Saka zvikutoreva ndezvechokwadi. Munenge mechiita basa rekundinyeya pana apa inini. Achera, gara Ha? pasi. Ini ndakagumbuka. Aiwa, Ini handina zvekujairirwa ini mazinzwa. Mazinzwa here? Makoti, dzidzisa mwana wako hunhu. Hanti ngaasataura zita rangu inini. Inini ndini ndinoita kuti mudye panapa inini. Sorry mama. Pwari mama, pwari mama kudi. Pamaiita zvinhu zvenyu mamusingazivi kuti zvamukuita zvezvi kukanganisa. Ha? Uri sewe handisati ndakambokurova hanti handisati ndakambokurova since vazvakazvarwa namai yako yakuna Aiwa achera. Ndati- Chiko, Ngauye. chiko vachera. Inini Ai, makoti sumuka iwe, sumuka ende mumba mako. Ndati nhasi ndati nhasi nhasi Tiza iwe. yakuna yakuna Maisiya iwe. wakajaidzwa iwe wakajaidzwa ndinoda kutombokagarira iwewe usandijairira wazvinzwa Vachera, nyare. iwe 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 baba iwe uri sewe ndinoko wakavana ndakambokurova Tiza Mary, tiza Mary, tiza Mary. ndinokazhaka next time handidi kunzwa makuhwa enyaya Yes, kutora seundikazwa Kunyepa here, kunyepa here neachera. Ah, makoti famba to dzavana Nhai makoti ungabva watya kupusa doro pamusha pawakaroorwa. iwe usada kuonererwa iwe Kuita sei? ndati usada Ah, imi. Next Imi time. wasada kuti muroora uyu. Alright. Eh, anonozionera ikoko ini handiti manhiri panapa. Saka kuti mwana nyate murume wenyu here achera. Eh? Uri kuti chii eh? Vana vanotondijairira. Ini ndinonzi chiyelele. Manje vachasafa pamba panapa. Vasati vatanga vachati vosafa. Ini ndinotopenga cheko cheko. Handiitirwi matakanana ini nevana vandakazvara ava. Havasati vatondikwidza BP yangu, nyongo yangu yatokwira. Zviro zvinondiremera zvisinei. Ndakaiswa mwana kaenda Mary wese anenge achitamba mahumbwe. Zviripo zvinondiremera zvisinei. Sweetheart, Yes, mami. ko ukuita sei? Ndombononga nonga hangu apa zvimagaba zvaMary. Ko muri kubva neku? Ndachitombobva hangu kutsapi kwagogo uku ndichitombotarisa kuti mune chiko mutsapi mazuva ano vanowanza kurima nzungu unoziva. Hakuna magaka here? Ah, hakuna kana magaka uku. BaMary ndiri kuita kufara. Chiko mbiwa. Asi ndikazokuudza iwewe hauna hana murume wangu. Sweetheart. Kusei wakundiita nana futi. Ndozokuudza handimbokuudze nhasi. Usadaro kana sweetheart. Chingondiudza kana sweetheart. Aiwa, une problem. Usadaro kana Aiwa sweetheart. baMary mune problem ndikazokuudza hameno zvamunotanga kuita imi. Kana handimboudze kana munhu. Sure. Kana munhu wana nditombomuudza. Chokwadi. Kana munhu handitombotaure kana kune munhu. Sure here? Sure sweetheart kutanga rini nichidaro. Kutanga rini. Ndine nhumbu. Wati? Ndine nhumbu. Sure. Eh. Usadaro mukadzi wangu. Ndine nhumbu Sure. nasoudze mama ndiri. Awo. Oh. Ukaona kuti chii? Zvatotanga. Ukaona kuti chii? Ah. Ukaona kuti mama ka? Iyi nyaya nditokudzira kuti mama ndivaudze. Aiwa. Ndozvamunobhohwera izvozvo. Ndakuudza kuti musaudze mama makuda kuvaudzira chii? Ko mama havana kabasa Ko panyaya vakatanga dzakadai. kupopota. Vanobva vatofara. Aiwa chienda kuita basa rangu kana zvakadaro ini. Hai nyaya ida kutiudzwa mama chete. Ko mazviona kavamere. Pane muzukuru. Eh. Ai. Baba vevana tu. Apa panofanira kungobuda matwins chete. Ndikufara zvangu asi. Apa panofanira kungobuda matwins chete apa. Ah. Ndikufara asi usaudze mama. Ah. Apa ah, mama ndinofanira Aiwa, kutivaudza. vame. Mama. Usaudze mama. Mama kani. Aiwa kani sweetheart mira kani. Mira ndivaudze kani. Ona mhuri yakura kana vamere. Mama unonyatsowaziwa. Unotanga undipopotera. Ah, mama. Mami. Mama. Ah, ko kwakanaka? Ah, mama. Chii? Hamusi kuziva imi. Chiiko? Ndine latest mama. Latest yei futi? Watanga Nyatsogara mama titaure ha. watanga zvemakuhwa. Ah, Makuhwa api papi. Ah, mwana wangu une problem imwe uri munhurume asi makuhwa. Ah, ah, mama, mama, mama. Murume akagotanga kuita makuhwa rini? Saka watii kune mwana? Mama, ndikunzwa kuita kufara mumwoyo mangu. Kufarirei? Ah, ndikuita kunzwa kuita kunzwa kuita yepi chaiko chaiko haya nditocho ndotaura kuti kudii ndozvinoita munhu ane makuhwa unoshaya chekutaura iwe wati hanzi ndodza something mama latest yandauya nayo izvezvi ka mukadzi wangu zviye zvandikutaura izvi mukadzi wangu atova nepamuviri ah, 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 ah. mashura api iwaya munonditira pamusha pangu handina kutaura here kuti pamusha panapa pana achaita nhumbu asi izvo zvandakawirirana newe herewe Ah, mama, muchagotaurei? Hmm. Zvaitika izvi. Unoziva baba America, wandigumbura. Unoziva kunonzi kundigumbura. Ndakataura kuti hapana mwana achazvarwa pano kunze kwaMary. Iwe woda kundiitira matakanana. Munondiziva mushe here imi? Mama, inga wani ini hanzvadzi yangu. Imoda kuti mwana wangu angoita one chete. Inini kuzozvara hanzvadzi yako yakatoita mistake. Hanzi ah. mistake yakatoitika ndandisingatoda kuzvara mwa hanzvadzi yako ini. Ndaida kuguma nemwana umwe chete. Ndiyo iyi mistake yaitika. Iri ishura chairo chairo. Iri ishura chairo. Iye memero uchamboripiko? Haana musiya uko ariko kuseri kwanga ari uko amene. Ini ndezvekuda kuti hanzi munoda kupinda negejo muchechi ka. Ndozvandisingadi izvozvo. Mazvinzwa? Chimboenda unodza chimukadzi chako chiuye pano. Handina kuzvitaura here kuti ndina ndichadi umwe muzukuru. Moda kuti pamba pana pazare nevatwana tose tiita basa rekuita tsvina yega yega. Kuita basa rekuzadza tsvina mukadzi wako futi haadi kutaura chivanze. Haadi kusuka mapureti. Oda futi umwe mwana. Chirudzwai chamunondiitira imi? Haasi mahumbwe here amuri kundiitira? Haa ini mama, mukadzi wangu handingambomudedzi. Ndofunga matozvinzwa zvandataura ndizvozvo ndozvatovapo gamuchirai. Hey, panapa padyi rinopisa munonyepa. Hapadyi rinopisa nhasi. Hatinotodya iroro rakatonhora racho iroro. Oh, mukaona rakatonhora racho mundibvunze rakatonhora racho ndichatorishaya futi. Ah. Hey. Moyo wenyu mama wakamboita sei? Hmm. Unoziva zidengu rako iri haritori mushe. Zidengu rako haritori mushe rairi. Wazvinzwa? Ndinorirova zidengu iri kuti rifunge zvakanaka. Wazvinzwa here? Kuudza iwani. Kuti? Kuti ndakuda umwe mwana. Ndikakuudza kuti chi? Handina kuti hazviiti. Ah. Ndati handina kuti hazviiti here? Mumba mangu here mama? Oh. Iwe unoziva kuti imba inovakwa sei here? Unoziva kuti imba inovakwa sei? Sezvamakatoita izvozvo mama ndozvandiri kuda kutoitawo asi mukundivhiringidza kamwe kangundivhiringidza vhiringidza. Ah! Ndomuda but amene zvamunonyepa imi. Munonyepa ka kamai meraka ndichatombodhira nako chete. Kakuda kutozviita senge ndiko kamunhu panapa neko ndototadza kutodya mari yako mwanangu. Kutotadza kutoenjoy. Inini ndaienda kumarikichoko kuti iwe uende kuchikoro. Wototi hanzi kamukadzi wako kubva from nowhere. Kupedza mari yemwana wangu. Izvo ndozisingaiti. Hazviite. Ena unoudza mukadzi wako kuti hanzi hazviite. Kana zvitori nane ngaatoibvisa hake nhumbu yacho kana ndogara pamusha pano. Kana iye asingakwanisi kubvisa nhumbu ngaabve pano. Handitodi kuona tsoka yake pano. Nhumbu haibve. Ah nhumbu haichatobvi. Haichatobvi. Unombondiziva here iwe? Ah. Unondiziva here kuti ndodzanini? Musana wangu uri kuita kakundirwadza. Tsvairo riripo ndimbotsvaira chivanze. Nhau yebadza nezuro ndakanyanya. Eh, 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 amai kuru. Amai kuru. Mamuka sei mama? Pamuka sei mama? Pamuka sei mama kudi? Ko kwakanaka here ama? Hakuna kutombonaka. Ndakati chiine naye chinhumbu chako ichi. Mwana wangu ndakamuudza kuti andichadi umwe muzukuru. Imi mukaita nharo kuti hanzi muda kuzvara too much. Munogona kuzvara hanti nhasi. Mie ndikuratidze kuti inini ndinonzi ani? Ndonzi Chihele. Iwewe nhasi wakatuta tumabhegi twako wakaenda kumusha kwako handidi kukuona tsoka yako pano. Naye amai. Hamudi kureva kuti hamudi muzukuru. Ndomudi muzukuru. Ndinaye Mary muzukuru wangu uyu. Mwandoda ndeupi? Mary akura. Ndikati ndiite ka umwe mwana ama amai. Munogona kumuchengeta here mwana wacho? Mukumbotadza Mary chaiye wani. Mozogona kuchengeta iye wamuri kuzvara. Ah, mama mashoko enyu makukutu. Inini nhasi rega ndipinde mumba ndokutora mabhegi ako iwewe nekamwana kako kanonzi Mary mutobva pamusha pangu. Handidi zvinonetsa pamusha panapa ndepe murume wangu neni. Handi mama. Mama kudi? Zvatokwidza. Eh, zvatokwira makata. Mama kana pane chandatadza ndiregerereiwo. Ndiregerereiwo amai. Handina kwandinoenda amai ndiregerereiwo mama. Ndiregerereiwo. Ndatina zvakupana ini handichadini. Handichadi. Tora zvimabhegi zvenyu izvi. Makaenda kumba kwenyu. Ndikuregerere chii? Bata bata kabhegi kako. Aiwa, na wandoenda mama. Sumuka. Sumuka. Wakajaidzwa. Eh Mary. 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 Mary, uya kuna. Na wandoenda. Eh, uri sawa zvakanyarara. Nyarara kasika. Nditaurei na mama uneva kuti ndati handichadi kukuona pano Mary namai vako. Handizivi pamwe newe hausina mwana wapano. Simuka John, simuka makoti. Simuka. Hamuna kuteerera zvandakataura kai. Ndati pana ndichadi kuvaona pano. Kudini kwacho iwe? Handitongodi shura. Handidi mashura. Mashura Ndati iwe kana ukamusaidzira kutosara naye panapa ndiwe. Famba. Simuka. Uya uya uya. Ena uya na mai vako. Ndati uya uya. Ena kuna mai vako toni. Handidi mapenzi pamusha pangu ini. Handidi handidi. Tora bhegu ende na mai vako. Sumuka sumuka. Saka wakajaidzwa iwe. Uri sewenyara. Kwakudini? Yo ndakutaura kuti chinyi iwe. Ndakakuti chinyi iwe. Ndinokuuraya iwe. Wakanditora iwe. Iwe. Kupita kupita. Mama kudini? Kupita kupita. Famba kupita famba. Famba. Famba famba famba. Ndati famba manje. Famba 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 famba. Famba. Ndati famba. Famba famba. Handidi kukuona ipano namai vako. Chii wakutoda kufamba? Wakuda kuzvara here? Wakuda kuzvara here? Famba famba. Handidi zvangu. Ndakakuudzai. Wati uri kuti chii iwewe? Ndomboda masura here pamusha pangu? Handitombodi masura pamusha pangu ini. Mazvinzwa? Mazvinzwa here? Inini ndaiterera murume wangu ini. Ndaiterera murume wangu ini futi ndaiterera amwene wangu. Ndakaterera ini kuti ndigare pano ini. Ndaiterera amwene wangu ini. Hazvinombonaka zvamunenge muchiita mama. Ndakatogumbuka. Mazinzwa ndakatogumbuka kana mida kuchera chera navo inini pano handisi kubva panapa inini ndimuchabva pano kana michina zvinoita kana ndasedhira kamurora kakwa nememori apa pandasundidzirwa nambuya wako gumbo rangu raita kakukuwara rakurwadzira kuno kumusarasi baba wako baba memori kutadza here kunditevera anobva azonyanya kuteerera mai vake ai ndazotsamwa svika pakuti mai vake ndimai vangu hawo asi mubatiro wacho memari handina kana kwandiri kuziva mwanangu ngatimbogarei pamumvura patichiona kuti toenda kupiko Araiti mwanangu, gumbo rangu raminyukira kuchidya uku. Murigani baba wako so Gogogoi svika ah hey, ndiwe Tini zvangu mama. Hesikani mwanangu Ndiri boy. Seivo ndiri bo Ii wazondifungawo nhasi eh, kubva paya pane how many months mwanangu wabva kuno shuwa kana kumbofunga kuti rega ndinoona mai yangu Ah, ndandisipo mama saka ndatigende chikone zvangu ah, zvakanaka wauya ukandiona mwanangu mm. ndanditori nenyaya ndanditori nayo uya ndaingokuti tarisa everyday ndichitarisa murodhi kana kumbokuona kongo kaendepiko Ndandiri kubasa mama. Unomboita basa rei? Ah, ndachingoita zvekutengesa tengesawo izvi. Ah, ndo zvakanaka. Ndakasvika nezuro manheru. Dai ndakumuzosvika ndakatoti ah, but ah, ndakazongoti ndingozowaona mangwana makuseni. Ah, pakanaka mwanangu. Saka muri sei zvenyu? Hai, ndiri bho zvangu ini. Ah, ndine nyota mama, ndiri kabvure kumba. Mwanangu, mumbori nemvura. Mvura inotowanikwa mugodhi chaiko. Ah, musana wangu uri kutondirwadza funga. Kuenda. Ah, kutorwadzirwa chekwa menu. Hmm. Mama ina ndina nguva ndangoti ndisire ndichikuona zvangu ndakutoenda. Watogona ukatouya pano. Ini ndine nyaya yandandinayo newe mwanangu. Alright, inyaya yei mama? Ndine nyaya yandinayo. Mm. Ndine mwanakomana wangu ari panapa. Ndakakufarira musi uya. Ndakatoona kuti mwana uya ane hunhu. Saka ini ndatoti uroorwa kune mwana wangu uyu. Anonzi Ali. Ari kupi mama ndimbomuone zvangu. Ah, anga aripo pasi. Ali we! Ali! Uya kuno mwanangu mhanya. Hmm. Ndine gentleman wemwana. Anoshanda basa, ane mari. Eh, sure. Andiri kutoona dzimba dzi. Akazvitoitira. Pakanaka sisi. Mama. Eh. Ali Ali. Mama vangu. Koti sei kumwanangu? Ndo mama muzi. Ndati zvione musikana. Zviya wakati unonzi ani zviya? Ndonzi Maidei mama. Handiri kuona Ali. Uyu anonzi Ali. Alright, alright, alright. Anonzi Ali kana kuti baba Mary. Anga ambori mumwe mukadzi. Saka achimukadzi chacho zvachaingondiitawo. Ah, chasingambonakidzi. Saka nini Ali? Uyu anonzi Maidei. Saka nini ndandati mwanangu ah, pane mwedzi yati o. Saka ndandati hazviite kuti ufambidzane netsvarakadenga. Asi mama munoona zvichiita here kuti ndichangobva kusiyana nemukadzi wangu ndobva ndatotora mumwe mukadzi. Oh, watotanga ndozvandisingadisi ndichitaura newe zvakanaka-naka unondiita senge sasikamu asi ndichitaura newe zvakaipa unondiita sasikamu zvese ungondiita sasikamu pese uri kuzviona ndozvaindiita nemukadzi wake izvozvo andi havanditeereri saka zvakashate iwewe wane mwedzi mingani warambana nemukadzi mukadzi wako akatoenda ndofunga patone 8 months 8 months naiyo dzinganzi shoma. Ah, titaurire zvipenyu apa ini ndiri kutodawo muroora ini 8 months ini ndanzwa kugara ndega ini. Ah, hanzvadzi yako inenge ingori kubasa iyi iwe unenge uri kubasa ndini ndasara ndega pano saka ndoda anondivaraidzwa Ali saka niwe kana wati hanzi he mukadzi yangu mukadzi yangu saka mukadzi wacho uchazoroora rini? Ah, mama mukuona kuti mama ndikaroora futi motanga kuita zvamaingoita pa Ah, ah, kana mwanangu handimbodaro uye ndamuda nemwoyo wese kuti taite muroora wangu ndakamuda mai Mary vachitori pano ndopandakatomuona musikana. Mama hunhu hwenyu wachinja here mama? Ah, ini ndagara ndine hunhu hwakanaka ini ini nekuti mai Mary ndo vaitondivhiringidza paya asi uyu haa ndogara naye zvakanaka roora zvako mwanangu. Ah, alright mama ndazvinzwa regai ndimbotaura naye ndimbonzwa kuti zvakamira sei. Hey, inga ndafara amoyo we rambai makadaro asikana naye asikana ii ndafara kuti muite muroora wangu ii ndabafara. Kamusana kacho karwadza pandoda kutombotamba. Ndo zvavanoita mama vangu vanowanza mafanisi. Asi ndovafarira zvangu. Sure. Ndinofarira hangu mama vakasununguka. Ai, ndakufarira kana makoti. Here mama. Chitombondipa hagi mwanangu. Ii, muroora wangu munyowani. Waba apa wagona zve waita sababa chaivo. Mama pfungwa dzenyu mama handinyatsoziva kuti meme makarerekera kupi meme muda kuti ndinyatsokuita zvamukuda here kana kuti Aiwa zvapera imi muchisara imi chidini muchipedzana nemusikana ndakudini ndimboendapo kune ndomutana tumango twangu ipapo asi musana wangu eh, musana wangu wandirwadza mwanangu musana. Ewe mai vangu imi. Ah. Ngokasika kudzoka zve mama. Ah, apeno rega ndimbonoona kuti kwakamira sei chisara imi chipedza muchiita nyaya yekwadzo ipapa. Mama munenge tsotsiwo kuti mama wangu vakakwarisa. Ava vari right vakasununguka zvavo. Unoona chichi maidei panapa patakagara togona kungonzwikwa nevanhu tichitaura togona kungopota kuseri uko ngatisimukei tipote kuseri tiendeko handi togona kungopinda nepaseri apa kuzi kuno togona kungonzwikwa nevanhu but ukuona maidei sekutaura kwangu chiita mama wangu uyu haa zvezvo haa ndagarisa mukadzi wangu akaenda kudhara zvekuti ndachifanira kunge ndakatorora but sezvo mama vanitsvagira muroora wavari kuda ini ndanda kutotadza kunyatsonzwisisa kuti vanombodani chei chei wezi. But baby pane pandachida kubvunza zvangu. Ah, mama vakasununguka varipo but ndaida kungoziva kuti ko mukadzi wekutanga kaenderei. Ah, ukuona kuti mukadzi wangu wekutanga mama wangu munhu ari bho zvekuti mukadzi wangu wekutanga ndiye aitoita kakunetsa-netsa mama wangu ndosaka anga asikafarirwe namama wangu hameno zvimhepo dzaibva kumareni kwavo. Sure. Eh. Asi baby munamuzondishungurudza here because anina hangu zvekushungurudzwa aiwa handizvifarire. Awa, ukuona kuti chisweetheart padhini panapa pawauya ndepekuti zvese indokuitira usambofa wakaita matyira kana kuita sei zvese ndokuitira kugadziriswa musoro manails kana tsiye chaidzo. Saka andikuona izvozvi zvinhu zvangu zvatova newiki zvekutoti ndikatoti saka mwana ndinotoda kuruka. Ungazotadze but izvi wadi wamboita kana 2 weeks nazvo ndichisana kugadzirisa mari yekuti eh, urukwe zvinhu. Hmm. It's okay baby. As long as ungondibata bho chete. Because Saka sure. Mm. Saka pauri ready rekuti tokwanisa kungogara tese zveupenyu hwese kubvira chero kutanga nhasi nekuti inini ndatova pamahwani moms vangu vari kuda kumuroora sekutaura kwavaita vatonitsvagira tsva rakadenga ndafara zvisingaiti. Nditori ready baby. Sure. Mm. Anditori ready. Sadaro. Sure sure. Ah, ndafara zveshuwa. Asi baby nangu andisidi kuzoshungurudzwa hangu taura chokwadi. Ukona kuti tepi yako iyi ini ndogara ndichikutengera mazai chii chikeni. Soft mwanangu, iyi ndima ike yakakurisa ende ine soro hatingamboipedze tiri tege. Chokwadi ama Ikutoda kuti tibatsirwe nemumwe munhu asi tadi tambotsvaga munhu anotibatsira handi? Haitisi chokwadi. At least zviri nani. Uona kuti chibage tacho hatikukura nyaya yemauswa aya. Eh. Hatikukura. Uko pa one one pamwe apo topa matuwa tuwa wasiyana siyana tukundumisha. Asi tingamupei ipapa apa munhu ndingada pasakura ipapa tomupa mari here kana tongomupa kana something? Ah, totanga tanzwa kuti anenge achidei. Ndichi. Nekuti kuna vamwe vanonge vachitoda kana bhagi dzechibage. Eh. Kozoita vamwe vanenge vachida mari. Ah, rega Saka iye ndiye achadhisaida kuti achaita sei. Rega timborova sezvo pari parodi pamwe togona kuona munhu anongopfuurawo. Alright. Anongotsvaga basa. Ah, Tombokavhikawo. Iwe zvacho tamboita uchimbobatsirwawo basa izvi kwete kungoonera mari. Inini zvekusakura chizunza ndombozvida here? Hanzi ukasarizunza kasora racho handiti rinobata iri rinotambarara kai. Makadiko amai? Tiripo muri right here mukoma? Ndofara makadiwo. Tiripo. Ndofara. Nhai mama. Tikutsvagawo kamaricho. Tipinde na. Tanchingoda chero basa ramuinaro kungava kuwacha, kutsvaira kana iko kusakura. Eh. Ayo ba maitala ake Eh. Basa tinaro vanangu. Ndofunga munda muri kungoona ndiwo. Aiwa munda tauona mama. Aiwa basa riripo vanangu. Handidi. Nematondibatsira tibatsirawo ka. Eh, mama mukandiwanisa basa ndingafara. Aiwa magona asikana. Eh. Eh, wana uda basa ka. Amene kuti mukawapa mari kana kuti amene muwirirane kuti mukawape. Asi panoverengwa mari aini kapo. Aiwa tosakura mukoma. Oh. Eh, aiwa tosakura. Inga ndandiri kuti muwape kana chibage, bhagi dzechibage. Chamuinacho. Zvese zvinongoita hapana chakamboipa kana vachida mari kana vachida chibage tinongovapa. Saka inini mama ka, ini ndakuvaverengera malines ekuti waite sei? Vasakure. Ii mungaite basa mukoma. Ii ndafara amai mandibatsira. Ndisati ndaverenga malines aya ndikuda kuti usakure. Eh. Tatanga taverana chinhu wani. Aiwa ndoteerera zvese mukoma. Ndiri kuti zvazvakadii pabhajeti tongoverengana kana malines chete. Haa zvese tinongotambira mukoma sevanhu vakaomerwa tinotongoshinga ndobatsirwa nevana vangu. Asiwa makawanda. Aiwa vanondibatsira. Tange kuverenga ipapo kubva pane iri 1 Eh. 2 Eh. 3 Eh. 4 Eh. 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Vanangu ndiri kuita kufara vangu. Ndikuona vana vaka kandima kakubva apa pakasakurwa apa. Laini lori. Panoperera pana. Tati kuti nevana vavo vese vanokwanisa Hanzi. Aiwa tinosakura, aiwa tinosakura mama. Eh, vanondibatsira vasikana. Eh. Aiwa hamuna mama, iye maita basa. Ah, tinoshingirira. Tinosakura iwe wonhonga marara handiti mwanangu. Eh, wonhonga marara. Alright mama, iye maita basa. Mukasirira sora ka. Mwanangu, Ndimboona vari kumhanya tinotombonotsvaga nebasa. chekubika handiti? Ah, eh, mwana ndiye Koma yeo muna mwana. Eh, mwana ndiye wandienda kunyanyotyira. Mwana mudiki ndiye Zvinonda ane zvinonda Ndenda. wandienda kunyanyotyira. Yakubira kwaanombona. Ah, zvinhu zvacho handaishuvira kuti murarame life yakadai vanangu. Zvichaita. Ah, mwanangu. Ah, mwanangu zvakaoma zvinoda takagara pasi. Ah, iwe. Zvakaoma mwanangu. Ah, mwanangu rega ndikuudze padiki diki. Ah, pandaigara nababa vako ndaigara nababa wako ndine mwana uyu wani iwewe ndakabva newe kwababa wako ichiri nhumbu handiti saka gogo vako vaisandifarira handiti vaida mwana wavo zvakanyanyisa saka pandakaita nhumbu vachizoudzwa nemwana wavo kunzi ah mama mukadzi wangu ane nhumbu vakabva vandidzinga pano tikatenderera tikatsvaga pekugara tikazopiwawo chirumu nasekuru vekuzasi uko. Ah, zvakaoma mwanangu. Anga zvakaoma. Zvanga zvakaoma mwanangu. Ndakabatikana. Baba vako kundida vaindida asi vaiteerera zvaitaurwa namai vako. Pandakatodzingwa, ndakadzingwa ehe, asi vakabatikana. Asi havana kukwanisa kuda kunditeera. Kozi pavakada kunditeera, gogo venyu vakabva vamhanya vachibata baba venyu kuti usamuteera, handidi kumuona pano mwanangu. Ndikaramba ndichitaura nyaya iyi, misodzi yangu inoerera. Ngatimboitei zvebasa tipiwe zvatashandira tiende kumba vanangu. Ndiri kuzvizwa kuti waane nzara. Mwanangu, mwanangu, denga riri kuona ticharangarirwa nerimwe gore. Matokura wani vanangu. Takadzingwa uri mwana mudiki stereki zvekuti pamwe pacho ndaichema ndichishushikana kuti mwana wangu haafaniri kuona misodzi yangu, asi hona matokura. Ngatishandei vanangu, tipedze chindima chatatemerwa ichi, tiende kumba tinoona kuti tobikirei. Mwana ndiye wandienda kunyanyonzwira tsitsi Mary. Aiwa baby, aiwa ichokwadi mwanangu, hawaizokura kusvika kuita munhu mukuru usina kumbobvirawo nababa wako. Tichaenda handiti? Eh, tichaenda. Unofanira kuona baba wako mwanangu, handiti? Vanangu tapedza. Regai gogo vauye vatipe mari yedu tiende tingoona kuti vanotipawo chii. Ah! Ndikuzviziva, ndiri kuzviziva. Eh, tapedza ma. Ah, tashanda. Eh. Ah, todiko. Todiko. Zveshanda. Mamwe masituation ndo anotokutuma kuti ushande. Handiti? Handi nhamo inokudzidzisa chikoro. Ah, mukoma mukabva madaro. Plus vanangu ndagara hangu ndandakavatraina mabasa. Mary. Chanhasi mambokupa mari yekuti unofanira nekuti chibage changa chisina kugadzirwa chagadzirwa. Unozodzoka mangwana kutora chibage. Ihi, mungaite basa. Mungaite basa mama. Unofanira kutengera zvizukuru zvangu izvi. Ii, mama ngatipfugamei asikana titende. Ii, maita basa. Ii, ii, maita basa. Ii, ii, maita basa mama. Ii, maita basa. Mugare kure nemoto mama. Basa musikana utoti chibage chakutofurwa nemhepo zvakanaka. Saka todzoka rini? Aiwa munongodzoka chero pawafungira mwanangu. Oh. Pamwe paunodzoka ipapo ndinenge ndine zvimwe zvandoida kuti undibatsire. Ii, maita basa mama. Ii, ndafara. Ii, maita basa mama. Saka mapadza toisa kupi? Ai mapadza toispeji. Oh. Ii, maita basa. Ii, alright takuenda maita basa. Ii, vanangu. Ah, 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 ah. Ii, zvinoita Mwari. Ii. Iwe kamuroora ke panapa kamboendepiko? Chimwe chichandabvirira kukatsvaka. Ha! Hai ini nditone munyama. Ah, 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 ah. Mashura api nhai makoti? Zvii zvokutiitira panapa iwe? Ha? Wakatanga rini kuita zvekubhema iwe? Kwakanaka. Unopenga here? Hmm? Unoziva kamukadzi aka memeri vanga vatori nane zvavo. Ndakaendesa hangu mukadzi wemwana wangu anga atori nane. Anga asingamboiti mashura aunondiitira aya nhaiwe. Iwe unopenga here iwe? Eh, Kudi. Unopenga? Kuita sei? Eri futi ah. Kona iwe mapfekero epiko wauri kundiitira pamusha pangu? Asi ndakashama kana. Ah, apa ndo pandiri kuona pandakabaya wrong button apa. Aiwa ndakashama here. Tsvee kumbobvunza. Ah. Iwe chii chii ichi ichi ichi. Kupfeka rudzwa iko. Kude kupfeka kwakaita uko kupfeka uko. Kupfeka rudzwa iko. Unozivei kwemi? Unozivei? Zvivanhu Kwaizi, kwaizi chii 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 ichi. Ai nini zvangu munoziva Mwari Mwari vakandirasa chaiko chaiko. Sheshu handizi kuti Mai Mary munozoti handitozivi deni ndatoona Mai Mary vadzoka havo pamusha panapa pane kugara nebenzi mbwai. Imbwa ndiani? Saka ndikufunga kuti uri munhu here? Uri munhu here? Imi muri munhu. Chimai chinonetsa varoora. Hamunyare makaita sei kwemi? Kumukira kuputa fodza. Chaizvo. Hauna kana kusuka. Kana murume wako uyo chaicho hauna kumuwachera kana hembe. Wacha chii? Ndakazowacha pano. Saka iwewe ukureva here kuti wakauya kudya mari yemwana wangu chete pamusha pano? Murume wako ari kuzviziva here kuti unoputa fodya iwe? Anotozviziva. Tuma small small tumoms. Ah. Turo zvelife yangu makuya maku. Ah, inini hangu ka. Mwari, Mwari ngavandiregerera hangu nekutadzira kwandakaita mai Mary. Munoziva ndinonamatira Mwari kuti mai Mary vadzoka zvavo. Pane mbwiti yandakaigirwa pamusha panei. Kundinyaudza mushebere mazvinzwa. Chitombomiswa izvenyu mazvinzwa. Ah, zvakaoma. Ini musatomboda kundidenha denha ndokuvhurira hombe makusena nabo muzvinzwa. Unoziva ka mazuva ako ekuti ubve pano ka akukwana. Handidi kukunyepera. Makanyeperwa manje. Wochimira uone. Makanyeperwa. Inini ndini ndiri kukuitira hombe manje. Alright. Ini ndinonzi anini? Handei. Bvunza vese nyangwe tete vako vabvunze tete vako kuti ndokuita sei. Ndakutonamatira mai Mary kuti deni vadzoka. Muroora wangu ainditeerera. Handizi kuti chii chakanga chandipinda inini kuti ndidzinge muroora wangu musvinu pane kutora iwewe mbiti yemwana iwewe. Muchitondona munonoona kunge mbiti here? Saka uri chii? Uri chii munhu asingazivi kuwachira murume, munhu asingabikiri murume, munhu asinga zvese hapana chaunoita pamusha kungokwidza kakumba kako padenga iwe chimwe chabasa kuputa fodya. Chaizvo ndiri kutoigena. Mwana wangu ka. Asi ndinoda kutomudza. Mutondikanganisa mamunda mukandiri mudzi hamutori bho zvekudaro mutondivhirikidza munhu. Iwewe ka. Gara wakagadzirira bhegi rako nekuti nguva yako yekuenda yakwana. Makanyeperwa. Oh. Chimira toni. Ndoda kuona achanyeperwa inini nani newe. Ndoda kuratidza kuti ndiri ani inini pamusha pano. Pamusha pano ndepangu. Alita anenge ndine ndamuudza inini anotoita. Rega ndichikuudzai moms. Pana pandodzimani akanditi. Hey, ukufunga kuti Ali uyu akatadza kudzinga ini andikudzinga. Inini ndini ndakaita kuti udanane nemwana wangu ini. Inini. Ini ndekutokuona se basa rekusoftira. Ega agona kunyenge. Ini ndetokuona semwana musvini. Oh. Asi anakuona ndikudhira nesaskam. Hautosvodi mukadzi mukuru. Hautonyari wazvakanoita. Ngoti kutsvuka Hamusati matanga, hamusati matanga. Asi yako. Kwaneko. Ine ndobleaching. Saka skin yangu inotoglowa pane yako. Ah. Ene munogeza uko. Si yakaone. Ine munogeza. Ukutopabva murume wangu ari kudzoka. Alright, tichaona, Emi yakaone. tichaona. Ah, wakajaidzwa Ah, stereki. manje Iwe ndo tinosvitsana. ndikupedzerana newe iwe. Ah, tinotosvitsana kumapena makanyeperwa imi. Yakuno. Yakuno zvako. Ukuona zijoki rako iri. Kuita tira basa rekutoputa fodya hapana chaari kuita. Mama, chiiko nhai mama? Garai pasi mama munyatso kutaura zvakanaka. Chii? Iwe. Sisters. Bo. Ah, ah. Ndiri kuseri uko nditobva uko ndichitomhanyiswa namumza ndisi kuzoti chii. Baba mwana wangu. Saka ndakakuti chimina. Ndakakuti chimina. Mama garai pasi. Kudii mama. Iwe, iwe. Ukuda pasi. Ukuda kusaidira kajokera. Kajokako ndokaona saidira. Ndakudaidza inini ndini ndakudaidza inini kuti uone zvikuita mukadzi wako panapa iwe. Sina nava. Mama kani. Chembere sina. Eh! Mama kani. Hakuna kwaunoenda. Mama. Hakuna mama wako ndewangu mwana uyu. Ndewangu. Imama, munopinda Mama kani. Ndati ndewangu. Unopinda naye? Ndewangu garapa. Garapa. Chinyi chacho. Sisters. Chinyi chibva pamwana wangu kasika. Ibvaipo kani mama kani. Abve pamwana wangu. Handidi zvekunetsana nemwana wangu. Iko. Handidi nemwana wangu. Munobuda Ndati handidi nemwana wangu. Ah, my Ukutopabva pano. Unonyepa. Tinotozviona. Unonyepa. Uya, uya. Iwe siwete hati Eh, wechi. tinotozviona. Ndati hati wechi. Alright, alright. Mukadzi wangu kai mama. Katokoe. Hamusi kumbotara muri kungopopota. Ndati mukadzi wako anoputa fodya pamusha pana hakuwachira. Ndazvinzwa mama. Ndazvinzwa, ndazvinzwa. Unopenga here? Ah, Mama izvi zvekuputa fodya zvazvimwe izvo mama. Saka nouraya kuti ndona switi hati baba. Ah, mama ndiswiti hati wangu. Icho chihure icho chichi. Mama, Ichi kakahura aka. karo kani, mama. Ndo kakahura aka ndokaononga udza kuti hanzi chinyi aka. Mama, Kajoka aka ndokamwana ndinokurova iwe. Iwe unofarisia. Mama chiko. Iwe Ndimela. ndati uyu haasi kuzogara pano. Haasi kuzogara pano. Unonyepa. Mama. Nhumbu ipi? Dai nhumbu yake akazvarwa kare. Ane makore mangana ari panapa. Mama. 18 years. Manje zvamakaita. 18 years ari panapa mwana mukadzi wako. Ane nhumbu yabvepi? Yangodonha from heaven. Sisters. Ha? Nditori nayo nhumbu. Manchi, unoziva chinonzi nhumbu here? Makanyeperwa imi. Ndatonazaira mune chiyungu. Mune chiyungu. Mama kani musadaro. Ndakudza kuti amai vanoroya. Handiwo vanongoda kutotora mwana wangu. Ukuzviona? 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 Vanoroya. Imi munhu. Ndati kuzviona. Ndimurai wakandona njiuraya here? Wakandona njiuraya. Mukadzi uyu ndamudziva uyu akadafamba uyu akajaidza uyu. Iwewe wakajaidza uyu. Iwewe. Ndati. Iwe mama chiwe. Mama chiwe. Mama chiwe. Svike ndopamba pa pagogo yenyu nadzidzi uye akakabva achiri mudiki asi achiri, achiri kuziva ndopamba pambuya venyu tasvika isu aa vakagara pamuti apo Mwanangu. ita gogo Mama. Ndotoona kunge mai vangu vatori nani pane mukadzi wako uyu. Mama. tisvikewo Mama. Mai Mary vave nani? Hey, handi mazona. Mai vauya. Handi mukuzoona. Nani tauri zinouya pasini. tisvikewo Svika makoti uya. Eh, musana wacho kurwadza kani muroora wangu kani. Eh? Isi kani muroora wangu. Isi kani muzukuru. kuzoitepi Isi kani. baba ready Sisters. Bo. ah ndiri ready hangu ini Ah, mwanangu. Bwere mwana. Ah. Ndinofara makadii. makadiko mama Ndizvo uri seiko nei makoti? ndiripo hangu pari seiko pamba Ah, pachiri nani kurova kani mafungiro anani chikuda ndikutobva kukutaura izvezvi. mabasa ndo anenge akati wandii Eh, How many years mwanangu waenda iwe? Ah, mabasa ndaingoziva kuti ndichauya hangu kuzokuonai mama makadiko bamere Upenyu hwacho here nani? mm. Uri kurwadza. Chii futi nebamiri? Unongoziva muraramiro wangu wemazuva ese uyu. Mukoma, mukoma, mukoma. Ah, tete muri seiko? Ndiri right hangu ini. Ndiri right, uri right here muzukuru? Tete makadii? Bo mwanangu uri sei? Makadii zvenyu? Ndiri right, uri right here nhai mwanangu? Mama. Eh. Uyu ndiye mwana wangu wandakazobereka pandakabva panapa ndakazvitakura. Ii, Nhai Mwari, muzukuru wangu, sori zvako muzukuru wangu, ufunge hako. Unozoti ndakapindwa nemweya watsvina muzukuru wangu. Sori hanti. Aiwa Zimhandara rangu rese. Ah, muroora wangu ka. Atokura. Ndinogara ndichingochema everyday Ah, kuti deni muroora wangu adzoka. Ii, mai Mary. Mama, muzukuru wenyu mudiki uyu ndiye akagara achingondinetsa. Mama, ndoda kumbonoona gogo nababa, ndosaka nhasi maona chauya. Apa wagona muroora. Chokwadi ndaingokufunga wakabva waenda zvachose. Kana umboti regai ndinodzoka ndinoona mai vaya. Ndakaseka mama nemasamakaita. Haa ipapo taura hako mwanangu. Aiwa, Ndakabata muroora wangu nekuseri kweroko. Muroora wangu anga ari right. Tosaone rizi muroora rakazouya. Aiwa, zvinowanikwa kwatakazenge taakugara ndokwanga kwaakure, asi izvezvi taakudhuze. Ah, zvinotendwa. Kwaziwai. Maiguru chii chakadai? Ah, Asi mari Mashura. isikana yebasa. Musikana wabasa upiko? Ndiye mukadzi akasahwa akaroorwa kane murume wake. Akaroorerwa. Seke henyu mai Mary. Mai tete. Ndozvakaitwa namama izvi. Ndo mabasa avo iwawo. Muroora wangu. Kutaura Chokwadi kudai. Pakatoipa chaiko. Nei mama. Mabasa ambuya ako. Iwe, iwe, iwe. Ndikuda kukuudza kubva nhasi. Hanti. Ava ndivo vanonzi mai Mera. Andakakuudza kuti mai Mary vakudzoka. Ava ndivo mai Mera. Uyu, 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 uyu. Ndiye anonzi Mary uyu. Uyu mumwe muzukuru ndakadzinga muroora wangu ane nhumbu. Akanozvara futi umwe musikana. Hanti. Aiwa handiwabvunza kuti ndiana Mera. Naiwe baba Mary. Iye baba Mary. Ukureva here kuti uri kuramba uchida pfambi yako iyi? Hausi kuda kudzokerana nemukadzi wako ane vana newe. Mama mamachi. Hatina kumboya Ndandakufunga kuti kuti ndongovatora vese vari two tidzokerane. mama. Mama. Sei uchindijairira iwewe? Iri zidzoro rine hurudzikira here? Rine brain here? Iko mama. Ndati zidzoro rine brain here? Handina Una muni uyu ane makore mangani wamuroora? Chimbomira 18 years. Haana kana mwana uyu. Hamuna kana kana. Mama, achiyera. Iwewe ukada kufarisa ndinoku Mama, kani. ukada kufarisa ndinokusheka sheka ini. Ndinokusheka sheka Kuti muroyi ani? Ani? Anonzi muroyi inini kuti Handina kuuya Vazukuru vangu vangani kana vakaitwa ini? Uye mugare pasi amai. Handina kuuya kuparadza imba yemwana wenyu. Saka ndikureva kuda kuda fambi yako iyi. Mama. Wachitadza kuda mukadzi kusvinu. Aiwa kani mama. Aiwa kani kudii? Mugare pasi taure zvakanaka kani mama. Ndauya kukuratidza. Muroora wangu garapa. Aiwa achabva zvake garapa zvako muroora wangu garepo papa. Zviripo izvi. Iwe nyarara iwe nyarara iwe. Nyarara kazi nyarara. Mama Chipo. Mama chii wewe? Nana mama chii? Mama. Chinyika. Iwe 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 usada kundifatira ndinozvidhonza izvi. Chii chacho? Ndati inini handidi muyedzo nemukadzi wako uyu. Handi kuri kupisa chii? Chii chiri kupisa? Wachera basa wewe. Wona wona ka wona kadhuku kacho kanosunga. Wona. Chii ichi? Chii ichi? Ibandana. Ndati chii ichi? Mucheno wazviriko. Mucheno zviriko zvi. Iwewe kubva nhasi ndakuda kuti usabve mukadzi one wauri kuda iwewe Handina kuuya pano. kudzokerana. Iwewe ukutogara pano hauna umwe murume iwewe ndotozviziva. Ndotozviziva. Ndaparadza imba yemwana wenyu here nhai? Uri kuti imba here? Imba iya ma. Uri kuti imba? Handiti ndonzira yamakasarudza here? Ndati iwewe wakatoenda kumusha kwako. Iwewe wakatoenda kumusha kwako. Iwe taura iwe. Taura nditaure. Ndataura. Una vakadzi vangani pane? Netete ndokumbira mubatsiro. Daira pepi. Daira. Hey, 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 hey. Tete bate. Bate mama. Ndati sarudza mukadzi mumwe chete wauri kuda. Iwewe chisarudza mukadzi one wauri kuda pakati pamai Mary nezijoki rako iri. Inenge ngauye kusarudzwa here? Iwe wasarudza mumwe chete nekuti ndiri kuda muroora mumwe chete, ndine mwana mukomana mumwe chete, handingati varoora vairizve pamurume one. Mwana kuya uparadza imba yevanhu ini. Imi muri kuda upi pavaroora? Ndati iwewe sarudza mukadzi waunoona kuti uyu mukadzi uyu anoita kugara naye, handi iwe uchisarudza kuti mukadzi wauri kuda ndeupi. Mama zvakunetsa ka. Ndati sarudza mukadzi. Tsvagira. Iwe ndokubamurei? Zvakunetsa mama. Unyatsoziva kuti mukadzi uyu hapana chaanokuita. Ndati mukadzi wauri kuda iwewe chete. Wauri kuda ari pamwoyo pako apa mwanangu. Ndinomira newe. Sarudza Toni. Ndakatomirira mhinduro. Ndongotora mai Mary vacho. Ndakakuudza iwe ndikakuti iwewe ehe kupi kupi famba uende seke ndati famba uende famba uende yokwane wegara pasi gara pasi seke unosanza mukadzi wane here unonyepa iwe unonyepa pano pane ziya ini inini unonyepa iwe chenda kumba kwai kumama uyo haana kukwana vana vangu pano pane nyaya vana chikumbirira mukadzi muregerero mukumbira ruregerero ku ah mukadzi wangu Ah, mukadzi wangu ipapo ndokumbira ruregerero mukadzi wangu. Mama vari kunditi havo ndikumbire ruregerero sezita rangu baby. Asi ah mama ndivo vakatokanganisa. Ini handisi kuona ruregerero rwandingambokumbira. Asi ndongokumbira hangu. Iri dengu rine nhingikire here? Zidengu iri. Rine pfungwa here? Kukumbira ruregerero kwari kuita ku. Mama ndo akazodai, mama ndo akazodai kudii? Inini muroora wangu ndotomuda inini. Sorry zvako muroora wangu nekukukanganisira hanti ndakuda kugara newe mune zvakanaka. Peace pamba, handi mumakoti. Handi. Handina hangu zvandingambozviita mai. Pano ndo pamba pevana vangu. Ndinoteerera zvamataura amai. Ndafara nekudzoka kwamaita varora muroora wangu nevazukuru vangu. Ii ndafara chaiko.